kwaiwa emabuja atauya anodzanyasi nhau musosondo zuva rechimakumi maviri noina mwedzi uno wakubvumbi. Nyasi tiri kutandano kurangaridzai kuti wari kunyoresa mapepa okuzvahwa pabodzipo nokupawa nezvitupa mahara wanenge wari papuraimari yopachisambiro mangwana, wari papuraimari yopachimoyo pokare nopapuraimari yopanyamashuka. Endai konyoresa ipapo zviite zvakanaka. Wari kudawo kunyoresa kuvhota wanenge wari papuraimari yopamuzezuru nopapuraimari yopagoromonzi nopapuraimari yopachikachimana. Wari kusvika papuraimari pa wari musi wechitatu ndogumisira pawanenge wari ipapo. Kupera kwesondo kuno wakanzurawo CCC kuguta roHarare wagoisa mumwe wavo Enoki Mupamaonde kuti aite ndiye anosanoitungamira gutari. Idi wari kutoita bazvokuteetekera zvakareketiwa anogurukota anoringano zvokutekedzewa kwomatunhu munyika Julai Moyo. Heno kuti zvichapera mushechere ticharamba hedu takaringa peno anogona kundomumisa basa pokare nokuti ndo zvaanogona kuita izvozvo. Akambenge ari gurukota ravamugabe Jonathan Moyo aidi aita kuhwadziwa ano zvakareketiwa nobato roCCC kuti riri kuenda ba kumusangano wokusarudza watungamiri. Ipapa ari kuita kupaomba kusaya zvokuita nokutoti pfungwa dzache dzajiwa nobatori. Idi batori rino zvariri kuziva zvanga zvakarongiwa zviri kutotadziwa kuita nokuti ipapa unotoona kuti wanhu wese wari kuramba wachindoti endai endai koita kongiresi kongiresi, wanhu wasiriwo batori pokare wanhu wanochokuita nozanupf ndo wari kunyanya kudanidzira masoko akadari pakaita kunyangariwa chaipo. Mai tokozani Khupe wari mubishi kureketa kuno wari kuita kumira mira chaiko wachitsvaka rutsigiro hwokuti bato roCCC rigoboye mavhoti gore rinouya. Kureketa kwanozoro naNyasi wadoka wari kutenderera munzvimbo dzakasiyana siyana guta roBulawayo wari kuti wanhu pamberi navaChamisa vhoterai bato roCCC kuti zviite zvakanaka. Idi penhu wabenhuka zvisvinu heno ticharamba takaringa asi tiri kuziva hedu kuti ipapa wakatoteyawo kuti wagopinda paupariamende tichaona kuti zvinoperera kupi. Wozeki wagotanikiwa pachena kuti kwai wakagonyepa kuti waribe inonzi pachirungu sevha inochengetewa zvinhu padande mutande. Aidi heno mabi yangu kuti zvichatekaira sei nokuti kwai bazi ropasi rese rinoringana zvobudiriro United Nations Development Program rakatotenga iyo sevha iyi kuti wabatsirike kuchengeta zvinhu zvosarudzo zvese kubvira kugwaro ravhoti pabodzipoono zvinenge zvabuda musarudzozvo. Ipapa ticharinga kuti zvichambopera sei nokuti pakaita kunyangariwa chaipo. WeJudicial Service Commission wagotiwo kumatare makuru munyika wakutanda kuita inonziyo e-courts inoita kuti wanhu wamagweta akone kuendesa mapepa padande mutande pabodzipo nokusenzesa tsambambozha dzopadande mutande dzinonzi pachirungu maemail kuti zvinhu zviite zviri nani. Wagotiwo mitongo yovatongi inenge yakuisiwawo padande mutande zvinoitiwa kunana South Africa nedzimwe nyika dzakabudirira. Izvi zvinokudziwa ticharamba tichiona kuti zvichaita kuti utongi huite zviri nani chere kwai zvichatanda kuitika zuva rokutanda remwedzi uri kuuyayo. Bhangi ronyika ragoburitsa masoko richiramba zvakareketiwa noCZI kuti richinje maitiro ari kuita zvinhu. Ipapa ragoreketa iro kuti kwai tiri kudaba kana nopfungwayo tiribe yokuti tigoenda kotora mari dziri mumabhangi dzovanhu dziri dzomari yokuAmerica. Idi zvakaita kunyangariwa asi maziviro edu atinoita ukandoona bhangi rireketa kuti richaita ba zvinhu zvakadandi wotoziva kuti zvaapa zvamhera kuitika. Idi wanokona aiwa torai mari dzenyu muise pasi pepiro ndokutoti zvichengeteke zviri nani nokuti pakaita kunyangariwa wanokona kundoti ipapa munhu wese mari yese yaakutochinjiwa kuita mari yomunyika pabodzipo wachisenzesa iyo musika wavo wavanoti iyo auction rate. Pakaita kunyangariwa chaipo nokuti ipapa tinotoziva tese kuti
zura rinokona bakuenda pamusoro pomuti riri barisa ipapo rinenge ratotulikiwa iwo sizetai wakandoita simba rogonyora tsamba yakadaro inoreketa chokwadi chakadaro sei wane chawari kuziva ticharamba hedu takarenga kwazvinoperera. Toringa dzo mutambo wanotamba mutambo rugby wanomwe inonzi pachirungu rugby sevens waya kwanisa kuti wakone kutuwana nzvimbo yekuenda kumutambo wepasirese World Cup werugby sevens aiwa tinova ti makorokoto dai zvaramba zvichienda mberi. Mutambo yonhabvu yanyasi Cranbourne Bullets yaja chikwata choherendau zinochibodzwa chibodzi kwanya Dynamos ikajawo Manika Diamonds inochibodzi Bulawayo Chiefs ikajawo Hwahwa anochibodzi Triangle yaja kepekepe nozviri kwachibodzi aidi pakaita kunaka chaipo charenga hedu kuti zvichaita kuti vamwe vapere power asi zvinoramba zvinakidza bhora mutambo tiringedzo pasirese. Akamboita mutungamiri wenyika kuBotswana Ian Khama kwayasiya nyika yachem akagotiza kuuya kunyika yoSouth Africa idi pakaita kunyangarirwa chaipo kwayatoti iye aakushita upenyu hwachem nokuti wakuru wehurumende ikweyo kuBotswanako waakutoita kunangananga naye chaiko hino mabi angu kuti munozvionawo sei zviri kuitika zvii. Kambani yo Netflix yaita kuhwadziwa nokutoti vanhu vazhinji vaakutoreketa kuti vachaisiya kana ikaramba ichiita zvairi kuita zvii paiipapa wada kugotanda kuisa maadhivheti kuti vanhu vashambadze zvanhu zvavo padandemutandira oro pakaita kunyangarirwa chaipo vazhinji varikundoti kana mukandozviita izvozvo aiwa isu tsvata hatatokusiya ipapo. Kuringa dzomutambo Lewis Hamilton ari kuramba achindoita kuita kunyangarirwa chaiko paribe chisvinhu chiri kutekaira pane zvaari kuita zvese heno mabi angu kuti ari kumboita zvokudini nochikwata chachecho paiipapa heno kuti zvichapera mushechere asi hwendo huno anogona kugwanayo chaiyo nyika iyo mutambo wokumhanyisa dzimotika waanoita iyo. Munondoziva Mhanduwe WeNhau vanokunyepa izvo chikwata chavo Manchester United yakaita kudyiwa nozvitatu kwachibodzi noArsenal chaiyo ukaona zvadari wobva waziva kuti paita kunyangarirwa chaipo heno kuti zvichaita kudini ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichipera mushechere asi iye anonzi Eric Ten Hag aiwa anonyaya chaiyo yaanofanira kunhadzirisa kuti chikwata chii chibenhuke pakuita chikwata chinoshisa zvikwata zvimwe zvazviripo kare. Wanoringa nezvomutambo wenhabvu wokuFrance wozvikwata zvinosvika kana zvina chaizvo kwai zviri kuringa kuti zvingakonechere kutora pitso musimane kubva kuAl Ahly kwaari kuti aende kuurayiridza ikweyo aidi zvikadando tinoita kufara chaiko nokutoti taneta nokuti kunoitawo kana mubodzi kunosaika kana mubodzi anoendawo kodzidzisa ikweyo kutamba nhabvu achiita tusvinhu uyuuyu aiwa anenge anouya nhusvinhu tinozvikurudzira izvi dai zvaenda mberi. Munyaya ichangoburika makuno kuno yano kwai mutungamiri weFrance aripo izvezvi Emmanuel Macron ahwina pokare sarudzo dzanga dziripo kuFrance kwaoko aiwa tinomuti makorokoto tichivimba kuti zvichaita kuti nyika yache nopaserese zviitewo zviri nani. Takadaro zvedu mabuja sondorino tadifamira pano ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.